Saka ini ndokuti inini mbuya iphone yamuchashandisi bai. Handizi. Yamuchashandisi makuchishandisa ii chete ndoya akurira makozi enyu ese akupinda umu phone nyowani. Ii yamuchashandisi bai. Ku munhu akafonera imo mumu munhu hamba iwe ani inenge yakuyo bonda divert akambuya. Ku divert. Eh. Kuita sei? Kuti izvi zvanorora muzvazvarira kumoko. Iwa zvisungisiere. Aiwa. Akusungira kuti mazuva ano mapurisa ari kungomira pese pese parodhi. Ndine motika ondimisa oona zvakabata nandizvifa sei. It's okay like.